single day. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Please don't forget to subscribe, share and comment whether you like this video or not. Saka nasi ndichange ndichitaura life at boarding school kuZimbabwe. Saka boarding school ndakaenda for primary, ndakaenda for about 2 to 3 years, like roughly 2 to 3 years, yes. Ndoya ndakaita boarding school ndiri primary, then ndakusecondary ndakaita boarding for 4 years. I won't talk a lot about primary because but ndinjetaura zvakawanda zvataita, sandichangotaura boarding school ndaku high school. Saka a lot of people ndakaudzwa ndakamboenda boarding school, especially vanogara kunoku overseas, vanofunga kuti it was a sort of like a punishment but kuZimbabwe taito, I think vamwe vaitoshuvirawo kuenda boarding school. It's not kuti wete munhu wese, ndaiziva vamwe vaisatoziva life yekuboarding school yaitovaremera. I remember pandakamboenda kuschool vacation yakaitika kuboarding school kuZRP, pane vanhu vanga vari madhei vaitoremerwa neboarding school. Saka yes, for some people zvokwanisa kuvaremera, but for some ini handambobvira ndamboomerwa chero ndiri kuprimary, handambobvira ndambonyanya kuomerwa neboarding school. Saka first of all, what ndaifila sei kuboarding school? To be honest, sezvo ndambotaura kuti it wasn't a punishment, it was really enjoyable for me. Handambobvira futi ndambosangana nemunhu aitonyanya kuchema nezveboarding school panga ndiri kuchikoro ikoko. Chete andakasangana naye aichema ndemunhu atanga taenda naye kuschool vacation, angajaira kuita mudhey, you know, because angajaira kuita mudhey for like bvira ari kadiki kusvika form 4. Saka zvaitomunetsa 2 weeks idzodzo tiri kuschool vacation. Saka ndoona kunge vanhu vaivai vangamboita madhey for a long time, kuzoenda paboarding school zvokwanisa kutovanetsa. Okay, saka nhasi ndichange ndichingotaura nezve-sleeping arrangement yekuboarding school. Saka kana wakuhigh school, high school inowanza iri very big. It's a very big school kazhinji kacho, high school kana kuZimbabwe, kwasiyana nekuprimary tandiri vashoma singaiti. Saka we were provided blankets, we were provided everything, my sheets, everything, taiwachirwa everything. But kana waku high school, it's difficult kuti vazviitire munhu wese zvinhu zvakadaro. So you had to come with your own blankets, my sheets, everything, every essential yaunenge uchingoda kuti ukwanise kurara, mapillow, everything, you needed that kuboarding school. Yes, blankets, everything. Tanga tina kala, saka vaingoya nekala chero. Pane mamwe maboarding school andaiziva kuZimbabwe kuti vaiti kana vada pink they want pink, kana vati vada blue they want blue. Blue ndo yandanyatsoziva iri common stereke, kuti mamwe maboarding school ai requesta macomforter eblue, masheets eblue, then magumbeze vaitorequesta futi typing emamwe magumbeze avaitoda. But kuchikoro kwedu kwanga kusina izvozvo. Chinhu chega chaisadiwa kuchikoro kwedu zvinhu kupfeka zvinhu zvine makala. Waisabvumidzwa matennis emakala, kwaingodiwa white chete, chero matennis eblack akazi ngaakudiwa because eblack ari nani than eblue. Saka kwaingodiwa black and white, kana riri bra kwaidiwa black and white. Most of the things waifana ungoya nazo zviri black and white. Makala aisadiwa, waingoya nawo makala aingodiwa. Raida kungoonekwa kana riri sheet kana gumbeze, ndopega paida kuonekwa makala. Zvichienderanawo nemamwe maboarding school kuti vaida zvipi. Mamwe maboarding school anga asina marules, waingoya nechiro chinhu chaunenge uchida. Saka then poya futi kuchikafu, pane chikafu chawaibva nacho kumba
chawaifana kuuya nacho. Saka chikafu kazhinji kacho chisiri compulsory. Waikwanisa kana usiri kafuta chikafu waikwanisa kuuya nezvinhu zvakuzoda then worekedza wene chikafu then worarama nechikafu cheku dining hall. But kana kuri kuuya nechikafu chacho pane zvimwe zvaisadiwa. Paisadiwa manoodles, because manoodles anokonzeresa mudumbu, because manoodles you have to cook them with hot water. Saka vanhu vaizoshandisa mvura inotonhora because hot water haiwanike kana muri kumadorms. Saka isusu kuchikoro kwedu kwaisadiwa manoodles, kwaisadiwa futi matin, because vanhu vanozvidya zvichitonhora like baked beans, noda kutanga dzambodziiswa chichichi. Saka kwaisadiwa izvozvo. Pachikafu ndosvika zvinhu zvaisadiwa. Paisadiwa matinned beef, tinned beans and noodles because of healthy reasons. Kune zvimwe zvikoro ndakanzoti vaisada futi majigis, vaisada vaingoda mabig packets like malays aya. Malays haanyanyogara minoti vanhu vekuzvikoro iko zvose vaizvifambisa sei kuti ungangoende nekuchikoro nemalays. Handionenge anonyanyisa kugara malays. Chimwe I think ndozvinhu zvaisawanzokudiwa muboarding. Zvimwe zvese zvaidiwa waikwanisa nechiuya nechikafu chako chiro chaunenge wada, as long asiri manoodles kana zvisiri mutin, ndozvega zvinhu zvaisadiwa. Then chimwe chinhu chawaida futi boarding madoms is your bucket. Although panga pane mashower, but of course mashower acho havaisazoisa kana 50 ka 50 nobva yaita disaster. Saka panga pane like 10 mashowers. Saka waikwanisa kugeza pashower, but hazviiti kuti kaumirire munhu wese usvika munhu wese apedza kugeza pashower. Saka vamwe maingokwanisa kungochera mvura then woshandisa bucket rako kuti utasei ukwanise kugeza nenguva. Then chimwe chinhu futi kana uri boarding school is kuziva kuti ucharara papi. Iyi inotanga kuita hondo stereki kana mama form 2, form 3, form 4, but kana muri maform 1 hazvina basa kuti wazorara papi stereki. But kana mama form 2, 3, 4 vanhu vanenge vachida kurara padhuze neshamwari chichi, vanenge vasingade kurara nevamwe vanhu chichichi. But nzvimbo yawabata kuchikoro kwedu aiti nzvimbo yawabata kubva muna January ndoyawaisvika muna December, ndopawaingosvika muna December uchirara. Zvaingoenderana kuti kurara papi. Pane mamwe maareas anga ari disadvantaged, kunge wakarara padhoo racho vanhu vanenge vachingovhura dhoo chichichi achisiya rakavhurika chichi. Kana usingazvifariri zvinokwanisa zviri zvinhu zvinokwanisa kukuita kuti uwe like handichade kurara panapa chichichichi. Then vamwe vairara padhuze nemira. I remember pane dhomo randakamborara ngari nemira. Saka munhu iye aitopinda bhizi saigara achingoona mavhiziti anenge aripo achita sei, achitarisa mira. Saka zvinongoenderana kuti warara kopi ende unenge uchipafarira here. I think ndo zvinhu zvaunofanira kungoziva kana uchienda kuboarding school. Yeah, I think that's all. Unofanira une monarch, unofanira une mahenga ako ekuti uisire zvinhu zvako zvaunenge uchida kupfeka chichichi. Unofanira futi meiron. Kwedu kwaibvunzwa iron, but kune mamwe maschools takanzoti mairon aisabvumidzwa because of safety reasons. Saka vaifanira kutotenga mawash and wear, I think mawash and wear uniforms kuti igare ichita kunge yakainwa, but isina. But kwedu kwaibvumidzwa kwamairon, taisabvumidzwa makettles nemaheat chinonzi chii, this chekudzisa mvura ichi chaisabvumidzwa, but vamwe vaiva nazvo, but zvaisabvumidzwa for safety reasons, you know. But mairon aibvumidzwawo, ingoti at least mairon they can
they can't live without iron saka ndozvega zvinhu zvaingobvumidzwa. Saka I think ndozvega zvinhu zvawaita kuti ukwanise kurarama kumadorms zvakanaka. Then those are the essentials zvepaboarding school kana uri kumadormitories. Comment below kuti zvinhu zvandataura izvi is it similar nezvanga zviri kuchikoro kwenyu, and utaura kuti pakungori kuchikoro kupi pamwe tanga tiri kuchikoro kwakafanana. Saka please comment down below if you enjoyed this video, and I will see you next week with another video, guys. Don't forget to subscribe, like and share. Thank you so much. Bye.